Saka vakabata foni yangu vatora namba dzakuda. Vatora namba dzakuda pakufonera pachona voice watelo. Kuda yanjije. Kuda. Ini kuda nakamuona ndibanzi. Alifamzana nasisi wangu. Mali. Alifamzana nasisi wangu. Famzana so. Obadi kuda. Kuda ndakatobera kupolisi kuketika nawo exact. Akadedze nina baba. Vachitara yine mukadzi wake patoti polisi Gacherere. Yeah. Mapurisa taura inona anenge achinetsa tu perfect dora. Polisi nokumura kuti gadzise kuti baba vava zvino zvatingagadzira nemukadzi nokuti vakandinga mumba mangu mauseno mapeti nakarara vachiti ndodane mukadzi wangu saka ini ndakati kuti pamberi pavo kandipa mangwana ekuti kana kuti banga saka ndayako polisi kuzoti ndine mukadzi wacho pandidzani vandanditaura ndabvunzwa nepolisi vandayoti nakuda tisakudzani kuda nobvatobvunzwa nobvataunawo baba wabvunzwa saka inini nepolisi chiitira kuti ndizosina kudoro vanofambisa nemukadzi uyu zvikanzi ndakazviziva zvikanziraziva sei zvikanzi ndakavaa vati ndiri wakafona kuikuda vachiti ndakusuwa uyatisangane patipera ndakupona na vachibuda handimukwanisa kuya nekuti ndizoti naiya ndikandidzani Kwewe wazase kuda ndiro kukomba limu. Pamusoro idari. Mazuva wangu mashoma asi mazuva akarebesa. Iyo le ndingambuzo ne akumasoro. Mukadzi uyu nhau dzisi dzari kutaura ngedzekunyepa. Vane nhamba dzakuda kwashe gore kwose dzavakatora mufoni vakaisa mufoni maamai vavo vakabereka amai aka mukadzi uyu Ambuya wako. hongu nhamba dziye ndobva dzasevhwa kunzi zvo Mai Collins. Day before ndabata nhau iyi ndakanga ndapomerwa mhosva yekunzi zvo ndine musikana pachimukadzi ane nhungu ine 2 months. Fine. Zuva randazobata nhau iyi nhamba dzanga dzakasevhwa kunzi zvo Mai Collins ndo dzakanga dziri nhamba dzakuda kwashe gorikori. Foni yavakashandisa kuita nhau idzidzi ifoni yangu inini. Makuseni acho password yangu inini vanoiziva asi password yangu yanga yachinjwa yatoiswa zita rekuti kuda. Manheru acho pandakati zviko ndiri kukumbira munhu waMwari password iyi mundibvisiro password ndobva vabvisa password ndobva ndati ko nhamba dzakanzi zvo Mai Collins ndedzani mushure mekunge vabata foni yavo ivo ava yacho yangu iyoyo vakabuda nayo panze ndobva ndavatera ndichinyangira ndobva ndasvika zvokujomora foni yange ikaitwa zvokuva soko ichiringa ndobva ndajomora foni daisoko ndatora foni iya handu ndakukwanisa kudaira ndobva ndadzoka kumba ava ndobva varamba vachienda kwavanga vachienda. Fine. Vachizodzoka takati zvoko nhamba dzakanzi zvo Mai Collins ndedzani zvikanzi zvo ndedzemadzimai vari kundishandira zvokuti ndakafona ndinokwanisa here kudairwa zvikanzi zvo hongu ndakati gandifoni ndobva vatanga kutobvunza ko kana uine murume wavo izvezvizvi ndakati aiwazve initoendawo kumasowe nhau dzemweya tinongodzinzwisisawo kana paine dambudziko anongoita sei anobetsereka. Ndobva ndachifona pandikangonzwa chivhoisi rechirume ndakabva ndakata ndopandakashevedza landlord murume nemukadzi ndopandakashevedza mamwe malodgers atailoja nawo ndiri kukumbira kuti zvomundinzwirewo nyaya iri panapa kana ari madzimai kana ari madzibaba anoshandira handina hangu problem nazvo. Mukomana ndobva yafona akafunga kuti abhipwa nebhebi ndobva achitanga kufona manje zviri sei bo zvese kuti Aidaira foni yake. murume akadaira foni mundima iguru atangolojawo nawo pamberi papapo ndobva adaira semukadzi wangu akadaira zvese uyu mukadzi wangu ari apo ndaikuto ndagona atautaura chokwadi akadaira zvese hapana kana single word raakapindura panhau iyoyo zuva iroro akadaira zvese avariziya vachipindurana nguva idzodzodzo ndopa ndakati zvichiuya tisangane patipera rachodzwa namai guru ava kuti zvayatisangane patipera akati nditobva pamarimira izvezvizvi nguva yatakati dambudziko ratakaita zuva iroro nderekuti nguva yatakada tiende patipera ava ndonguva yavakatiza pamba ndobva vachienda kunofonera nemukomana yekuti zvandisiri ndine foni vafonera kuti handisiri ndine foni deiro ravatonana torara pamba ndakazovaona mangwana makuseni
mangwana makuseni avakazouya ndakati izvo mukadzi wangu ndinofanira kuti ndakuona kuti upenyu. Ndakunzwa kuti zvokaenda unozvisungira kusarara kwawakaita pamba panapa. Fine. Ndakabva ndasecha nhamba dziye paikokishi kuda kwashigurikuri. Ndobva ndaenda kumba kwake makuseni iwani. Kuda kwashe inini handisimbwende hangu. Handina kuya kuzokurova kana kunokurwisa. Asi kuti ndikuudze kuti zvo inini mhandu yangu handirwe nayo nekugutsi. Ndoda kuti ndikuzive kuitira mangwana handizive achanditema nedombo kana kuti achanditreme nawo. Ndobva ataura nhau yake. Ndakaenda ndiine hasha. But ndakanzwisisa kuti zvo munhu mukutaura kwaari kutoita zvake uyo akuratidza kuti zvo mukadzi wangu ndiye dambudziko. Ari kuti zvo mukadzi wenyu imimi ndiye akauya pane mota pataigadzirira mota. Zvakauya pane mota pataigadzirira mota apa akabva andichizviko kuda warova mazuva ano of which kuda uyo ndi-X madzimai yangu for 5 years baby. Kuda warova mazuva ano zvawarova mazuva ano ndikukumbirawo mari yeRozella. Ndikukumbirawo ndobva akati zvindakazomupa $1 mukadzi wangu. Apiwa $1 ndobva aenda. Iwo tinyarese mungu kuda mungu. Pagarara hizi. Ongosa. Hai zvandikwanise kuisa chimudindo chekuramba kana akatopasiswa mwana ava baba vanoti pamushure mama chechedu kwanza kuti vakadzisho zvakatotama Iwe kuda anyway anakuya. Kenda manga makanyarara wani. Kurwa divorce. Nyarara. Achizoda kuyekwa pia zvayo zvake. Miita se mise mombe force. Ndego. Sungaita tende. ndine mubvunzo. Mubvunzo wandinawo. Hari zvino zvirikukumbira rubetsero rwekusaka ndauya panapa ndo chinangwa changu chihombe. Chinangwa changu chihombe chandawira panapa inini. Handina hangu zvakawanda zvandauya kutsvaga. Unobatsirwa kuti chini? Ndinobatsirwa kuti zvo kana nhau yangu ichinge ikamira sei ndichararama sei imimi ndimi mambo. Nhau yangu ichararamika sei nemukadzi uyu. Iwe mukadzi wako Beti chani. Akiona zitakatisha munhu ndozva vanongoita ndikwesheni zvipamira. Fuga mashamwa. Ndida kurambira mumaoko chomuna. Ayo, enda uko. Enda uko kufuga makatasa. Chitaura. Chinyarara ichitaurisa. Mukadzi wangu Patuma ndakurambira nhau yechipandi. Chechipiri ndakurambira nhau yedzoga. Chechitatu ndakurambira nhau yekuti kubva papedza ndikagara newe handina zuva rimwe chete ndakamboswera newe waiswera kumba kwenyu ndatenda. Tendedai. Bwana. Nani? Nyachikomba tataura nezvayo. Iye tataura nezvayo yaigadzirike. Akangana achitadzira mukati. Several times. Zinoenderana nenyaya idzodzi. Inoba baba. Monyara iva. Chikukumbira kuti vanenge vachitongwa bhuru wavo vepasera vanenge vazomuya. After that, kana uya asina kumbogara akakuta kwese. Izvo musina muzivo. Ndosa apafuma ikapiswa imimendeyo apo. Moza komana lipo. Mokulodarire. Ndopfuma yini. Swapoti ndio yapira. Kana mungu. Munenge napese. Pangati. Kwati zvarongomo tinando. Bati zvarongomo tinando. Ndaendesa zvakare kune konano kumba kuna mai vamadzimai vangu ava. Sadombo wangu arimo muno. Ndaendesa mari ikoko. Ndakazonzwa pava paya kuti zvo kwamakaendesa mari akusina. Asa baba mnenyanya kana. Mama izwa. Etambi. Endai. Nakuya kumana lipa. Omea kumana basa.
baba wapatika babo kudara wakachakura aiwa sharing property yanisaitwa maramba nanhasi imimi munokwira dare vakuru sharing property. That's all. Waitora ini pamusoro idai chakaita kuti nditakure zvinhu zvandakatakura madzimai angu akanditakurira zvinhu zvese mumba ndobva vaenda nazvo kumba kwambuya vavo mai vakabereka amai vavo ndatakurirwa zvinhu zvese handitika veri dhera vatakura zvinhu iroro usiku ihwohwo ndodhera ndatenga zvimwe zvinhu zvinyowani ndakaisa mumba ndachizouya kunoku kudare kunoku nhau yange ikasafamba zvakanaka haina kupinda mudare ndopandakatizvo mararamiro atiri kuita panapa dzimweni dzenguva handizive zvinhu zvaanondifungira ine munyora munodzoka mudare ine munyora zvinhu zvakashinda ndinokutendai kana zvakaenda iko nyora chete ndinokutendai maita basi atenda hedu chikuyaidare sharing property support handira chitondo udakwashe mubaiwa vadaidzi wasimukaitone kana madaidzi akambosumuka handira vamutongana navo vari pei Baba